makadi muri yeZimbabwe kwasai mose matima nenyika. Zita rangu ndinoitwa Apostle Tichaona Tasara. Ndiri muimbi wenziyo dzechitendero zvekare. Tinoimba nziyo dzinodzora ndangariro mune vanhu vakaremerwa, dziri nziyo dzechitendero. Tinoimba nziyo dzinotsiura vari kurasika panzira yaMwari. Tichiimba zvekare nziyo dzinosimbisa vanhu, dzichiratidza vanhu chinangwa chaMwari nekuda kwenyika, kuti vanhu vavimbe naMwari uye vatarise paupenyu usingaperi, varegere kuvarayirwa nezvinhu zvenyika ino. Inini ndakatanga kuimba mugore ra2014 apo pandakaburitsa damba refu rakaita mukurumbira chaizvo rainzi nguva yokunamata, randakanga ndichirangaridza vanhu zvikuru kuti iyo ndiyo nguva yokunamata. Tisaverengera nguva yokunamata Mwari kuti ndichazonamata kana zvadai kana zvadai, nekuti hauzivi kuti zuva ramangwana rinomuka rakaita sei. Saka ndakafara zvikuru nemagamuchiriro akaitwa mumanzi yangu nevatsigiri vedu nevararami vemuZimbabwe, kuti mumusiki yangu makaitora mukainzwisisa. So ndakarekodha zvekare rimwe damba refu rainzi kuramba Jesu. So ndakarekodha zvekare rimwe damba refu rainzi ndakarangarirwa naJesu, rakayera nemasongs akaita mahit songs, the legs of rovedzera vana, panzira yaJehovha, the legs of pfuma yekuromba, the legs of hazvina maturo zviri panyika pano. Ndinoona kuti akaita masongs akaita hit and akaita kuti zita rangu rizoita popular. Ndabva ipapo ndakazogona kurekodha zvekare rimwe album rainzi kudya kwemweya, rakanga rine mamwe masongs zvekare akanga achingotsanangurira vanhu nyaya yekunamata Mwari kwezvokwadi. Rine imwe song yakanetsa ipapo yainzi chengeta mubereki, yataitsanangurira vanhu kuti mubereki akakosha. Hama dzangu, mubereki akakosha. Mubereki ane basa raakaita muupenyu hwako kuti uzova zvauri. Hauna kungokaruka wadonha mumuti, hauna kunhongwa, asi kuti nemubereki akakubereka, akakuchengeta, akakuriritira. Chinangwa chemubereki changa chiri chekuzoti mangwana kana achinge azokura iwe uzomurerawo. Saka song iyoyo ine message yakanaka zvikuru, ine message yakakura. Then tazobva ipapo takazovhura zvekare, takarekodha rimwe damba refu rainzi uchaenda kupi mweya wangu kana zuva rekufa rasvika. Damba refu iri rakandiitira zvakanaka. Mwari vachindizarurira kunyora pamusoro pemessage iri paimbo iyi. Ndakataka kunzwisisa kuti zvinhu zviri pano panyika apa zvinopfuura. Nyama yedu inogona kunakirwa ikavarayirwa nemafaro enyika, but kune kunoenda mweya. Saka ndaida kungodzosera vanhu mundangariro dzekuti kana tazofa mweya wedu uchaenda kupi, nekuti chiverenga bhaibheri shoko raMwari mubhuku yazvakazarurwa inoti kune nzvimbo yemweya, kune nzvimbo yenyama. Vanofa vachiita zvakanaka vachaenda kunzvimbo yemweya, vanofa vachiita mabasa akaipa vachaenda munzvimbo yekutambudzika. Saka ndaingorimainda vanhu kuti mweya yedu ichaenda kupi kana zuva rekufa rasvika. Asi chinondanyanya kundifadza panziyo dzandinopiwa naMwari kuti ndiimbe, inziyo dzine zvadzinoreva tikanyatsa kudziteerera chaizvo chaizvo. Inziyo dzinotsiura vanhu mumabasa akaipa sezvandamboreva. Like song inonditira zvakanaka yakafarirwa nevanhu yaiti pfuma yekuromba. Pfuma yekuromba inoshayisa mufaro, pfuma yekuromba inoshayisa mufaro, pfuma yekuromba mai inoshayisa mufaro, pfuma yekuromba mai inoshayisa mufaro. Usachiva pfuma yekuromba vanayo havana zororo, usachiva pfuma yekuromba vanayo havana zororo. Dzimba dzamunoona vanadzo avarare madziri, dzimba dzamunoona vanadzo avarare madziri. Mota dzavanofamba nadzo dzinofamba nenyoka, mota dzavanofamba nadzo dzinofamba nenyoka. Pfuma yekuromba inoshayisa mufaro. So tinotenda dziyo dzatiri kuimba dzinotibatsira, dzinotivaka. Like song yatinayo nyowani tikutapira manje manje inonzi ivhangeri youshe ichaparidzirwa nyika dzose. Tinenge tichisimbisai kuti murambe muri munzira dzaMwari. Sezvatapinda muno mufestive season tinoziva kuti inguva yekufara, but ngatisakangamwai kufamba munzira dzaMwari. Tinoziva kuti mufestive season imomo vamwe vanofarisa vakazopedzera vasvika pakurasirwa neupenyu hwavo. Ndinokurudzira vatyairi, muchiona ndakadai ndiri living testimony, vatyairi please, ini ndakapotsa matsaona matatu akanga ari critical. Saka nyaya dzekufamba panzira pandodzinzisa, batai mweya vanhu zvakanaka pakutyaira. Musatyaire makadhakwa please, upenyu hwevanhu hunokosha. Tisadeure ropa revanhu, tisadeure ropa nekuda kwekudhakwa. Zvekare mufestive season imomo tinokurudzira vana vari kukura nevakura vacho kuti tisamwa zvinodhaka. Madrugs aya akuvadza vanhu, auraya vanhu. Uyezve tidzikame vana vari kukura, kunyanya ma early ages edu ama 2K
care, tinokumbira tizvibate, tiregere kuzofa nezvirwere zvenyika. Pane chirwere cheHIV chemukondombera chapedza vana vari kukura, ngatizvibate, tiregere kuzofarisa zvekupedzera tazokanganisa upenyu hwedu. Ngatitambe zororo zvakanaka mufestival season inono, tisangane zvakanaka mugore rinouya tichifara tichicelebrate Mwari. Thank you.